Vamwe kutorwa nenjungu nenyaya yekuti vanenge vasingazive vanga vabatsira. Batai Andrew Neshamba akupei vangakwanisa kukubatsirai. Vadikani vedu varara maiona here Ruma Simitia ine dzidziso murono reupenyu. Mamuona here Andrew Neshamba ane dzidziso murono reupenyu. Kazwai moroi salibonani Zimbabwe. Ndinovimba ndiri kukubatai kumatimana enyika muri vatano. Nhasika tiri muManicaland province kunyanyadzi. Mugwagwaka unobva munzvimbo yeMutare wakananga Chipinge kana kuti wakananga kuBechnafu Bridge. Munosvika kunzvimbo inonzi Nyanyadzi. Munzvimbo iyi munowanika miti yemuuyu. Muuyu unokosheswa zvikuru nevanhu vakawanda nekuti 1 unoshandiswa pachivanhu kakupa mushonga amunoti maherbs ayaya unowanikwa uchibatsira ugove chikafu zvakare chemhando yepamusoro-soro. Zvakawanda zvatinowana kubva mumauyu, asi chandingade kukuzivisai ndechekuti mauyu itarget yemakudo. Hanzi kana muuyu uchiri mudiki makudo ndopaanoda miti iyoyo zvekuti kukontinya kwemiti iyoyi kunenge kuri panjodzi nekutiwo makudo anenge achirwisana kuti vange achidya nekuti anotapira kana achiri madiki. Kozoti isusuwo vanhu patinogadzisa miuyu zvakasiyana-siyana tinenge tichiurayawo zvakare nerimwe divi nekuti semaonera muchaitaka mauyu miuyu inogadzira mamets ndo makwati acho anenge achibva pamuuyu. Vanhu vagotanga kutengesa mauyu acho vakagara pasi pemuuyu zvakaoma. Inonzi vicious circle. Ndo mamiriro azvakaita. Ndo nhau yatoda kukupai muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Naizvozvo katitaura nevagari vemukuno uyezve nevanoitawo zvechivanhu tinzwe kuti muuyu wakambonyatsokosha mune zvipi. Tsarangu ndonzi Norman Chimete. Tiri kuno kudunhu reChimanimani kunowanikwa muuyu. Basa remuuyu rine madivision akawanda. Kumwe kwacho tinokwanisa kuruka mameti aya. Kumwe kwacho mauyu ari apo anotengeswa pwanywa obikiswa maice lolo kana kubikisa bota. Wanogadziswa porridge futi? Anogadziswa porridge. Nikiti dzacho dzapedzwa dzinotorwa dzokangwa, dzikakangwa dzoibva dzotswiwa dzinobudisa imwe oil inobuda inonzi baobab oil nemasamba anobudisa dzabudisa oil dzozobudisa masamba anoita kunga coffee inonzi baobab tea.
ehe. Ndaona pane mahetsi zvakare. Ino muuyu wakamira unobudisa mafibers. Saka mafibers acho aya ndo anotorwa constructwe kubva pamuuyu pacho, otorwa oenda kobikwa kuti aite macolors, oenda kokoswa kuti zviwane kurukika, kuruka heti irukike. Asi pamunobvisa manhingirina haife here miti? Pamunobvisa makwati emuuyu, ya ukabvisa ukapinda mumwoyo mwacho ni chaimwo unokwanisa kufa. Alright. Ndalombodzwa vamwe vachitaura kuti mauyu zvakare anorapa. Ichokwadi here? Ndizvo zviri kungodiscoverwawo mazuva ano kuzwi anorapa. Nokuti ndakanzwa kuti mumhodzi yacho idzi dzinobudisa mafuta, mafuta acho anokwanisa kurapa anhu anoita rash, mudumbu munenge muchirwadza, magental case, kuganda redu maskin. Mafuta acho akanaka nekunohairing. Ewa, tatenda zvikuru, maita basa baba. Ndinoitwa pota mushaka ndogara mwaguyanga muno mudunhu rekwaguyanga district Chimanimani. Kuno nzvimbo yedu inozivikanwa zvikuru nekupisa, zvekuti miti dziri muno mizhinji dzacho ma-indigenous trees like mabaobab trees, mamucha, munyii nene. Asi for the meantime timbotaura ngenyaya yemubaobab tree ndo mafesi amwazi achitaura, then nemaheti aanga achitaura kuti sezvo kunopisha amwe anonge aitodzipfeka kutodini kuvharidzire zuva, sezvendakaita izvo munotosenze basa rake ari pai ari ngori pazuva. Vamwe vanotodzitambise traditional dancing as a part of kungopfeka pamaceremonies anongoitwa akadai nachokoto, muchongoyo handiti and so on. Amwe atoende kutoiti n'anga, kutopfeka sengundu dziya dzinopfekwa nen'anga, kwai munoiti ngundu inenge yakareba kusvika somewhere kuno, ndio zinata yacho ameno. Then mafruits acho ndo kutsanangura kwanga kuri kuita mumwe wangu, anobikiswa porridge, mhodzi dzacho dzinokangiwa dzichitorwe nhikiti dziri mukati dzotswiwa dzichiita mafuta. Maresidue acho ndo anotswiwa oita masamba. Then awo matema acho for the last anosenzeswa futi kubikisa tumuriwo twemumamisha muno like gusha, kuita sesoda. Anenge achibva pai? Anobve pamaonini, pamateme oho, makwati aya emaonini. Hapana vane vakapanyika, hapana zvimakwati zvacho izvi zvinosenzeswa as lime for one, kubikisa ragusha sesoda, bicarbonate, sodium bicarbonate sesoda iyi. Kunze kwezvatambotsanangura zvimweni, ndainasirire kuti une bvute rakanakisa chaizvo kuti vazhinji vatokwanisa kungotengesera vakatogara pamimvuri yavo miti idzodzi, sezvo miti mikuru dzine bvute rakangokura kuti can accommodate blend of people at a moment. Indozi Belinda Chinyanya, ndiri grade 7B. Ndinotengesa pamusika pano nemameti, nemadhometi, nemaheti, nemauyu. Mauyu tinomaona, tinoita zvekukuzha mauyu kuti tinoda kutengesa. Pazvinhu zvedu zvetinotengesa ndo patinobatsirwa nemari yemaschool fees ndodzidzira pachikoro chinonzi Kujanga Primary School. Alright. Mauyu acho kai? Ndo mauyu ata. Idzi mauyu apwanywa. Kana adai so anenge akuitiswei? Anenge angotengeswa akadai? Angotengeswa akadai. Alright. Aya mametsa? Lawa mametsa. Anogadzirwa nemuuyu zvakare? Anogadzirwa kuti nemuuyu.
Apa muri pasi pemumvuri Hatipasi pemumvuri wemuuyu. Apa kunaka kwaakaita mametsi. Akanaka. Ndoda kuti muuya apa mungonditaurawo maprice acho. Mirai muri nechapa muchinditaura makada. Motarisa kuno. Iri $60. $60. $60. $30. Yeah. Iri $25. $25. Ngati awa ose awa ma $20 awarapa matatu awa. Ma $20. Ma $20. Ese kusvika kunzoko. Uko kwane ma10wo ma15 iwe i50. Saka maprice acho ari kusiyana nekukura kwakaita. Kukura kwaakaita ehe. Aha. Akasiyana nekukura. Alright. Mhuri yeZimbabwe tinoita zvokuruka maneti iwawawo tichionawo kutotsvagawo mari kuti tionewo kurarama. Saka zvinototibatsirawo kutoti sezvo mauyawo kudai toda munototitsvagirawo anototitengera bhozi tiri kutoshaya anototengawo tiri parodhi pana. Saka mukadaiwo munongema kutotitsvagirawo ari kunzewo kwenyika neari kunowo anonga asingazivi nezvemametiwo anobva atitengerawo. Zvese zvinongozvitsva tinongoita semukadzi wechidoko unongoti kushandisa maoko kwakangonaka pane kumirira kuti baba achazoti ouya nei nemari. Saka techingotsvagawo kuraramawo tichiita nezvemameti izvozvo totoshandisawo maoko. Saka vanenge vachida kubata kuvanai panhamba dzinoti chii? Anondiwana panhamba dzinoti 0788 75 61 67. Saka tingati mari yamunowana kubva pamuyu inokubatsiraiwo zvakadini? Mari yatinowana kubva pamuyu inototibatsirawo kutengawo chikafu nekungobhadharirawo naschool fees zvichidhipenda nokutengwa kwazvinenge zvaitawo. Ko iyo miuyu yacho mune here zvokuti uyo ndewanhingi haukwanise kuenda uchinonhinga, tinongoenda kunotora chero muuyu waona? Muuyu unongoenda chero asi unenge uri mumunda memunhu kana pamba pemunhu haukwanisi kutora, unokwanisa kungokumbirawo ndokumbirawo wopiwa. Aiwa, tinotenda. Maite basa. Kazwa mhuri yeZimbabwe ndetwawo sekurudziro kuita zvematare echivanhu tiri kunzvimbo inonzi Kudyanga kunzvimbo yeZimbabwe. Tinoda kutaura nenyaya yekuti muti unonzi muuyu kana tiri kuda zvekuchivanhu mushonga unoshandiswa kugadzira munhu kana kuti asakasike kuchembera. Tokwanisa kutora munhu naye pamuti wemuuyu tinotema nyora ipapo muti tinonyora tochera midzi yemuuyu tonanika totswa toita fanira toiomesa tonanika toipisa. Tinogadzisa muuyu kuti kutemera munhu kuti ararame makore akawanda. Sekuti muuyu futi unoshandiswa zvakare futi kugeza nenyama. Muuyu unoshandiswa futi kushandiswa kune vanhu vane dare rekuzarirwa yamunoti asima. Unoshanda zvakare kuchibereko futi unoshanda zviro zvakawanda maningi. Ando chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe taitira vasingazive nzvimbo ino yenyanyadzi. Mungoziva kuti ndo zvimwe zvezviwanikwa zvinowanikwa munyika yababa. Ndrune Shamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Asi kuvadzeseka mhuri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu.
ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.